wana wa mambo, wa mambo, wa mambo, tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Isu hatichazo chititerere kwa ari, toimba parwendo. Tiri wana wa mambo, wa mambo, wa mambo, tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Yesu atichazo chititerere kwa ari, toimba parwendo. Tino yenda kumusha, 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 tino yenda kumusha, toimba parwendo. Tino yenda kumusha, apo wako sina neema, Jesu alikupenya, toimba parwendo. Geru faro toyenda, toyenda, toyenda. Geru faro toyenda, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo ilikushinda, dakarati noshika, toimba parwendo. Geru faro toyenda, toyenda, toyenda. Geru faro toyenda, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo ilikushinga, dakarati noshika, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo ilikushinga, dakarati noshika, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo ilikushinga, dakarati noshika, toimba parwendo. Sisters, the law of God is holy. Never tamper with holy things. All of them, the 10 of them are holy. None of them should you disregard. How can you be comfortable when the ark of the Lord is in the wrong place? You might be thinking this is your home, but this is not our home. With the bitter tears, I'm finding my way back home. Why? Because the devil will come again. He does not tire throwing darts to entice you away from God on you. But when those darts are coming, you don't focus on the darts of the evil one, you focus on your monument. For God in the past is God forever. Dipe baiberi nyenyezi yapiwa, wabafambiwe sekutungamira, shampupuri zozvisinga zoti nikuje kako kunotipenyera. Dipe baiberi mashoko machene ndinoteerera kujeka kwaro, zvikomedzo zvidzidzo mute
ngezvitema neurombo hwazvo. Ndipe mazwi Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo. Ndipe Bhaibheri mashoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro. Zvikombedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri ndinofamba naro rinditseurenge zvakaipa. Mwenjeweru poneso muneni vakundipangidza nzira kudenga. Ndipe Bhaibheri mashoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro. Zvikombedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri mwenjewe upenyu usingagumi newakanaka. Rindiratidze rujeko rwaJesu rindione sembiri kudenga. Ndipe Bhaibheri mashoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro. Zvikombedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri mashoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro. Zvikombedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Tinoda kutenda Mwari nekutichengeta tichikumbana panguva dzekunyengetera, nguva Mwari dzaanotitendera kuti tive tinotaura naye mukati mezuva rega rega. Mukati memangwanani ano tinoda kutaura pamusoro pekufamba naMwari, kufamba naMwari. Matthew chapter 5 verse ya 13 kusvikira pa verse ya 16. Imi muri munyu wenyika, asi kana munyu wadurungunda ucharungwa neiko? Hauchabatsiri chinhu asi kurashiwa panze utsikwe nevanhu. Imi muri chiedza chenyika. Guta rakavakwa pagomo haringavanziki, nomwenje havangautungidzi. Vakauisa pasi pedengu, asi pachigadziko uvhenekere vose vari mumba. Saizvozvo chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pevanhu, kuti vaone mabasa enyu akanaka, vakudze Baba venyu vari kudenga. Jesu auya panyika, akauya kuzoponesa vatadzi vakaita seNinewe. Jesu auya panyika, akauya kuzopa upenyu husingaperi. Tiri kurarama panyika yanhasi. Jesu anotarisira umwe neumwe wedu kuti mararamiro edu ave akafanana naMwari nguva dziri dzose. Mafambiro edu ave anokudza zita raMwari nguva dziri dzose. Maizviziva here kuti mararamiro andinoita mukati menharaunda,
mafambiro andinoita mukati memabasa andinenge ndichiita, matauriro andinoita zuva rimwe nerimwe, nemafungiro andinoita kune umwe munhu ane pundutso kuti umwe munhu aponeseke kana kuti mumwe munhu arasike. Maizviziva here kuti zvandinoita zuva rimwe nerimwe zvinopa kuti umwe munhu ava anotendeuka kuti arege kutendeuka? Jesu akanga akagara pamusoro pegomo. Akagara pamusoro pegomo nevadzidzi vake. Pakanga pane vanhu vaimuteerera. Jesu anodzidzisa vanhu pamusoro pemabeatitudes. Anovataurira pamusoro pekuropafadzwa. Anotanga kutaura kuti vakaropafadzwa varombo pamweya nokuti ushe kudenga ndehwakadaro. Anovataurira kuti vakaropafadza vanochema nokuti vachanyaradzwa. Anovataurira oti vakaropafadzwa vanoyananiswa nokuti vachanzi vana vaMwari. Jesu aitarira nekutaura zvinotarisirwa nedenga pamukristu umwe neumwe. Jesu achitiona, anotiona sevanhu vakamiririra denga. Ndosaka vaKorinde vachizotaura vachitiwo, for we are ambassadors of Christ. Tiri nhumwe dzaMwari. Munhu kana kuti anonzi ambassador anomiririra nyika yake kunyika iri kunze nenyika iri kure. Vanhu kana vachida kuona zviri nyika yemunhu iyeye vanotarira pana ambassador. Ambassador ari kuAmerica anomiririra Zimbabwe. Ambassador ari kuChina anomiririra Zimbabwe. Kana vanhu vachida kuona culture yeZimbabwe vanoenda kuna ambassador veZimbabwe, voona magariro ake, voona matauriro ake, voona kamudyiro kake, voona zvaanodya. Vanhu vofarira nyika kuburikidza nenhume yakatumwa napresident wenyika kunyika yaari. Mwari anotaurawo kwatiri semakristu achiti tiri nhume panyika nekuziva Mwari kwaakaita. Vanhu vari mukati menyika vasati vaziva Mwari vanotarisira kuona denga matiri. Vanhu vari mukati menyika vasati vaziva Mwari vanotarisira kuona matauriro, mafambiro, maonero, mararamiro, maitiro zvose zvaiitwa naKristu Jesu panyika vachizviona patiri. Vanhu vari mukati menyika vanotarisira kuona denga matiri nguva dziri dzose. Ndosaka muchiona kuti mafambiro atinoita anofanira kureflecta zviri denga. Matauriro atinoita anofanira kureflecta zviri Kristu Jesu. Maonero atinoita anofanira kureflecta zviri Mwari nguva dziri dzose. Saka vanhu kana vachida kuona denga vanofanira kuona denga pandiri. Kana vanhu vachida kuona denga vanofanira kuona denga kwauri, vagotendeuka kuburikidza nemararamiro angu. Saka matauriro angu, mafambiro angu, maonero angu, mafungiro angu anofanira kukudza Mwari ari kumusoro kudenga, kuti umwe munhu aponeswe nemabasa, aponeswe nemaonero, aponeswe nemafungiro, aponeswe nemafambiro andinoita. Hazvitarisiri kuti ini ndiri nhume ndofamba zviri opposite, ndirege kufamba zvakafanirana naMwari ari kumusoro kudenga. Jesu achitaura anotaura zvinhu zvinotarisirwa nedenga, kuti vanhu vadewo denga ravanenge vachiona kuburikidza neni. Jesu anoendera mberi achitaura nevanhu vakanga vachimuteerera, nevanhu vaakanga achiparidzira. Anozotaura pana Matthew chapter 5 verse 13 obva ati imi muri munyu wenyika. Jesu achinongedza aitovanongedza achiti imi muri munyu wenyika. Chii chinonzi munyu? Munyu unoshandiswa mukati mekubika. Vana mai kana vachibika vanoshandisa munyu mukuwedzera kana kuti chinhu kana chaibva vanonzwisisa kunaka kwacho kuburikidza nemunyu. Munyu unoshandiswa pakurapa. Vanoita kana mwana adonha aita maronda, tinoona vabereki vachitora munyu kuti munyu uve unoenda paronda
usaite ronda risave rinoramba richirwadza. Tinoona munyu, vanotaura vanoshandisa munyu mukati mezvakasiyana siyana, mukati menzvimbo dzakasiyana siyana. Tinoona vamwe vanoita kuti munyu, even zvinhu zvakaita semhuka semombe dzinodya munyu kuti dziwane appetite yekuramba dzichinwa mvura. Saka tinoona munyu chiri chinhu chinoshandiswa munzvimbo dzakasiyana siyana. Jesu achitaura nevadzidzi vake, Jesu achitaura nevanhu vakanga vachimuteerera, anotiye imi muri munyu wenyika, panoiswa munyu haparambi pakadaro. Jesu achitaura ari kutaura achitiye zvimiro zvenyu ngazvifanane nemunyu. Pamunenge muri, itai kuti maronda ari kurwadza arapike. Itai kuti pasati paibva neshoko raMwari, pasati paibva nekurarama zvakanaka, pave panoibva kuburikidza nemararamiro enyu. Itai kuti zvose zvanga zvisina kunaka kuburikidza nemararamiro azvanga zviri. Kana iwe wasvika muKristu ari panhasi, kana wasvika unova munyu, unova agent inofananidzwa nemunyu, regai ndikudzei vanhu vaMwari, mukati menyika yaipa zvakadai, mukati menyika yave mamvemve, kunotarisirwa iwe semunyu, kunotarisirwa ini semunyu, kuti ndirarame ndichifadza Mwari, ndirarame neupenyu hwaMwari, kuti vanoona ini vava vanotendeuka kuburikidza nemararamiro angu. Kristu Jesu achitaura anoendera mberi achiti, imi muri chiedza chenyika, chiedza chinoshandiswa munzvimbo dzakasiyana siyana. Anotaura Jesu achiti chimiro chenyu ngachikwidzwe pamusoro, kana chakwidzwa pamusoro chivhenekere vanhu. Kana vanhu vavhenekerwa vanofarirawo kurarama sezvavanenge vachiona kuburikidza nemararamiro enyu echiedza imimi. Regai ndikudzei vanhu vaMwari, isu tiri maKristu anhasi, tinofananidzwa nemunyu, tinofananidzwa nechiedza. Mafambiro edu, matauriro edu, maonero edu, maitiro edu anofananidzwa nechiedza. Hatingafananidzwi nerima, hatingafananidzwi nezvinhu zvisinga zvedima mukati menyika yanhasi, asi tiripo kuti nyika inake, nyika ijekerwe kuburikidza nesu. Mukati meshoko raMwari varipo here vanhu vakararama semunyu? Varipo here vanhu vakararama sechiedza panguva dzavairarama? Genesis chapter 5 verse ya 21 zvichidzika, Bhaibheri rinotiro, Inoki wakagara makore 65 akabereka Metusera. Shure kwokuberekwa kwaMetusera, Inoki wakafamba naMwari makore 300 akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aInoki akanga ari makore 365. Inoki akafamba naMwari akasazovapo nokuti Mwari wakamutora. Inoki ndiye watinopiwa muenzaniso. Tikatarisa mukati menyika yairarama Inoki, makanga mune vanhu vakanga vasingatyi Mwari. Mukati menyika yairarama Inoki, makanga mune vanhu vainamata zvimwe zvifananidzo. Mukati menyika yakanga ichinamata yaigara Inoki, makanga mune vanhu vakanga vachizvidza Mwari nemararamiro avo. Maive nevanhu vaitaura mashoko asina kunaka. Maive nevanhu vairarama mukati metsika dzisingafadzi Mwari. Maive nevanhu vaifarira upombwe pane kufarira zvinhu zvakanaka. Maive nevanhu vaisachengeta mitemo yaMwari. Kunyangwe zvakadaro, Bhaibheri rinotiro, Inoki akafamba naMwari akasazoonekwa nekuti Mwari akamutora. Regai ndikudzei vanhu vaMwari, upenyu hwaInoki mukati menyika yakanga isina kunaka, Inoki airarama mumunamato. Inoki akaramba ari chiedza. Inoki akaramba ari munyu. Regai ndikudze munhu waMwari, Mwari akakuisa panzvimbo yauri for a purpose. Mwari akatendera kuti uberekwe muimba yevanhu vasingazivi Mwari for a purpose. Mwari akakutendera kuti
tishande nevanhu vanomwa doro, nevanhu vanozvidza Mwari for a purpose, kuti vanhu vazive Mwari kuburikidza neupenyu hwako. Iwe uri muKristu, mararamiro ako, famba naMwari nguva dziri dzose. Kamutauriro kako ngakave kanokudza Mwari nguva dziri dzose. Kamuonero kako ngakave kanoita kuti vamwe vanhu vajekerwe mukuona denga mukati mezvinhu zvakaipa. Vanhu vararame zvinofadza Mwari panguva dzatiri madziri, vanhu vachishayiwa tariro. Iwe panzvimbo yauri, Mwari akatendera kuti uvepo for a purpose, kuti vanhu vave vanoona Mwari kuburikidza newe. Mukati memhuri yauri mune vanhu vanorarama mukati memashavi, vachipira midzimu, vachienda kun'anga, vachienda kuvaprofita venhema. Iwe Mwari akatendera kuti uvemo, kuti uparidze Mwari, urambe uri straight panzira yako, urarame zvinofadza Mwari, urarame saEnoki mukati menyika yakanga yakaipa, urarame saEnoki mukati memba yako, vanhu vachituka Mwari, vachizvidzana, vachitaurira mashoko asingafadzi Mwari. Iwe Mwari akatendera kuti urarame saEnoki. Zvinogoneka pamazuva atiri kuti urarame saEnoki. Enoki akafamba naMwari akasazoonekwa nekuti Mwari akamutora. Chakaita kuti Mwari amutore ingarekuti Enoki reflected Christ-like character mukati meupenyu hwake nguva dziri dzose. Ndinoona mhuri yekwaEnoki, vachiona Enoki vaimuona ari munhu aiimba nziyo dzedenga. Zvakaoma. Enoki aitaura mashoko anofadza. Enoki aipa mashoko etariro. Zvakanaka. Enoki airamba achinongedzera vanhu kuna Kristu Jesu. Enoki zvakanaka airamba achiudza vanhu kuti kudenga kuna Mwari anorarama. Tikaenda kuna Jude 14 na 15. Jude 14 na 15. Inotiyo Enoki wechinomwe kubva kuna Adhamu akaprofitira ivava achiti, tarira Ishe wakauya navatsvene vake vane zviuru zvamazana kuti atonge vose nekurova vose vasingadi Mwari pamusoro pamabasa avo ose okusada Mwari avakaita nokusada Mwari kwavo. Enoki wechinomwe kubva pana Adhamu akataura pamusoro pekuuya kwa Kristu Jesu, akataura pamusoro perutongo. Rega ndibudze munhu waMwari, Enoki waitaura nekuparidza kuuya kwa Jesu kechipiri. Enoki aitaura nekuparidza pamusoro perutongo. Rega ndibudze munhu waMwari, nhasi uri Enoki wanhasi semuKristu. Taurira vanhu pamusoro paJesu anouya. Taurira vanhu pamusoro perutongo. Taurira vanhu pamusoro paJesu anoponesa. Nhasi vanhu vari kutaura pamusoro pemaresipi ekupora, vanhu vachitaura pamusoro pemuzumbani, vanhu vachitaura pamusoro pemagariki, vanhu vachitaura pamusoro pekunatira. Iwe udza vanhu pamusoro paJesu anoponesa, kuti kunyangwe tarwara Mwari akatendera kuti tife. Zvakakosha kuti tifire tiri mumaoko aJesu, nekuti rimwe zuva hwamanda ichairira. Paicharira vakafira muna Kristu Jesu vachatanga kumuka. Kana vatanga kumuka, naiye Ishe tichakumana naye makore. Mukati menyika isina tariro, rarama saEnoki anotaura pamusoro paJesu anouya. Mukati menyika yaipa zvakadai, taura pamusoro perutongo. Udza hama dzako, udza shamwari dzako, udza vavakidzani vako kuti kuna Jesu anodzoka zveke chipiri. Kana Ishe Jesu ouya nemakore, acharidza hwamanda. Ndiyo yega tariro yatinayo. Vanhu vachipererwa nemazano, vanhu vachipererwa netariro kuna Jesu anodzoka zveke chipiri. Zvakakosha panyika yanhasi kufamba naMwari. Zvakakosha panyika yanhasi kutaura zvaMwari. Zvakakosha panyika yanhasi kurarama netariro nekufamba uchitya Mwari nguva dziri dzose. SemuKristu wanhasi, famba naMwari pamunamato pane simba. Ndoda kunamata nemunhu anoti, Mwari ndibatsirewo ndirarame seupenyu hwaEnoki. Enoki akatya Mwari. Ndoda kurarama sechiedza, ndoda kurarama semunyu mukati memhuri, mukati menharaunda, mukati memabasa andinobata nguva dziri dzose. Kana ari pakadaro, ngatinamate pamwe chete.
Mwari Baba vari kumusoro kudenga, toda kukutendai nekuti nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Mukati memangwanani ano matipa rimwe shoko retsiuro mukati meupenyu hwedu. Pamwe tanga takufamba mukati medima, pamwe tanga tisingavheneki chiedza mukati meshamwari dzedu nehama nemhuri dzatiri madziri. Tiregererewo Jehovha. Tinokumbirawo Mwari Mweya Mutsvene kuti azadze amai avo, azadze baba avo, azadze mukomana, azadze musikana, azadze muteereri, azadze umwe neumwe wedu, kuti tive vanhu vanoreflecta Christ-like character nguva dziri dzose. Chitibatsiraiwo Jehovha kufamba sezvakaita Enoki. Tinotaurira kuti Enoki airarama mukati memunamato. Tipeiwo nguva yekunamata as individuals, tipeiwo nguva yekunamata as families, kuti tigone kureflecta Christ-like character nguva dziri dzose. Chitibatsiraiwo nemaziro edu akasiyana. Mukati menyika yazara vanhu vasisina kutenda, mukati menyika yazara vanhu vari kuona hopeless situations dzavari madziri, tipeiwo simba rekutaura pamusoro paJesu anoponesa. Tipeiwo simba rekutaura pamusoro paJesu anodzoka zvike chipiri. Tipeiwo simba rekutaura pamusoro perutongo, tigone kurarama takamirira kuuya kwenyu kwechipiri. Chitibatsiraiwo nemazero edu akasiyana. Patiri kunamata kudai, pane vamwe vari kurwarirwa. Vamwe vari kurwarirwa nehama neshamwari nechirwere chazara pasi rese tendere cheCovid. Imi Jehovha varwireyo. Vamwe muchatendera kuti vazorore. Vasati vazorora Mwari ngavakuzivei, vararame, vakugamuchire samuponesi mukati meupenyu hwavo. Chitibatsiraiwo nemazira edu akasiyana. Tirambe tichikutyai. Tipeiwo zvikomborero zvakaringana. Tonamata kuburikidza naKristu Jesu. Amen. Ndinodarimire moto rakapenyera wachene rakaita wadenenga nekushinga mudambudzo uripi kumweya tenzi wakashingisa Abrahama wakapawisa Pauro wamupa simba redenga simba makapa Elijah arichipo yerenasi rakapenyesa Mozisi rapajobo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu. Sisters, the law of God is holy. Never tamper with holy things. All of them, the 10 of them are holy. None of them should you disregard. How can you be comfortable when the ark of the Lord is in the wrong place? You might be thinking this is your home, but this is not our home. With the bitter tears, I'm finding my way back home. Why? Because the devil will come again. He does not tire throwing darts to entice you away from God on you. But when those darts are coming, you don't focus on the darts of the evil one, you focus on your monument. For God in the past is God forever.
pachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukutangu watese ndidzidzisenyi kukuda kuzivaza zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndagashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa